Yeah, ndakatumira video pane friend yangu anonzi Bvusa Moyo, is a sound engineer, ndiyaita sound ya Oliver Mtukudzi. And wana Yuma Sikera nevamwe vese. Saka ndiyangonitumira video, angonitumira ka clip paimba akati nzwa munhu. Saka first ndamonyeba ndatera because ndandiri very busy. Then bandifonera futi akati watirere video yandakakutumira. Ndikati ndandina no terera unzwa, I'm sure you might want to add something ipapa for my monetization. So you me jaja life in the underwater. I say no dear jaja, money cover no ring on the jaja. Jaja ne police no jaja, life in the underwater, in the underwater. So bandanzo ndaona nane very unique voice. Which in the music industry, nothing sells more than uniqueness. So the girl is got a very unique voice, like Edgar, it's not any other girl. So I'm going to drama instruments, don't say just for fun. Then when I get drama instruments, I don't video to put it chichi on auto to sponsor record and exactly that's exactly what I look for. Panita my gym sessions were. So one of the people I got better on is Sylvester Tough Money, where Sly Media and I got better sponsor the recording in the video. So we started working. Pakishana had a number of any my problems, and she was also very professional. Although it's her first time, ndunganga tipwa udara kuti kunokuwa tidiwa nonoka because kunokuwa nonoka tokubhadharisa. So takashanda zvakanaka story. I believe the feeling strong. It's strong feeling. Yakaita nono kuimba si song. Do pane life yangu ipapo. That's why nditaura kuti ndiri permission. Mwari vakandipa permission. So I can see the vision. Ndakaimba song yangu inotondiendesa kumberi. What I noticed is ndikuti chipo changu chiripo changu chisipo chete confidence. So as a producer rimwe basa rinofanira kuita ndiri kuhypa munhu kumusimbisa kuti no chipo unacho. Because the music industry toshandisa inspiration hatishandise fear sezvinoitwa kumilitary level. So kuinspire munhu manje munofanira kumuencourage. So takamuencourage no chipo nacho choda kungokuchidzirwa neconfidence. Saka pamalyrics anga akanyora akanaka but pane mamwe anga angoshotawo mashoma ndo andakazongobatsira kungowedzerawo but otherwise song yakatosimba kudhara takazongowedzerawo kuti ichingoita kuti matama. So what we did is per first day takaona kuti angasati anatsosununguka stereke. Saka tangoita session yatakaita iyo tangoitora seriyesawo. Tapedza vatamuti mbonopractice futi odzoka for session number 2 of which ndo yataita zuva ranhasi. And abva natsoya ine moto session bayafamba zvakanaka zvoti handina kana kutombotora time tangoti gaga. Ndinoda kuti kana uchifila kuti une chipo chemusic or any other chipo chauinacho hazvina kushata kutsvaga vari muindustry vangoverifya kuti unacho here, especially kana kuri music ukatsvaga music producers vangoverifya kuti chipo unacho here. Nokuti zvinoitika pachipo manjeka ukagarira chipo chako uchiziva kuti unacho, chipo icho chinokuhonda upenyu hwako hwese kuita kunge chipoko chaicho chinoramba chako chingokusona chingokwenyesa kuti ko wakandisirei. And ukatedza chipo chako chinoitika ndechekuti you start living, because there's a difference between living and existing. Existing kungo fill up space, but living manje munhu unenge wakurarama muchipo chako mucalling yako. Saka unochirarama mucalling yako even ukaita mari kana ukasaita mari unorarama life iri fulfilled here, unatsonzwa kuti uri kurarama. Ona so I advise munhu wese ane chipo kuti tsvaga vari mufield imomo. Kana kuri kumasports tsvaga macoach, kana kuri kumusic tsvaga maproducers, woverify kuti unacho here. Kana uinacho wotanga kufamba muchipo chako, and then wozobvunzawo mama advice like mama atinotaura kuti music industry talent is not enough, strategy is everything. And pastrategy panosanganisira nyaya dzekuziva kuti genre yawakasimbira ndeipi, and woregedza kukopa anybody, because if you copy somebody you become a cheaper version of that person and you cannot compete nemunhu wauri kukopa. So there are a number of my advice atinozopa maartists kuti kana uida kufamba zvakanaka music industry zvisingazokutemesa musoro, zvisingazoita kuti uvenge music yacho, unofanira kufamba uchitedza masteps akadai neakadai.